murume watatishitsvaga paumbo watatishida pana nyaya nachisikana saka tamubata nazo. Okay, ndiye ane mukadzi wekufa kuodzi. Ndiye ane mukadzi wekufa kuodzi ainzi mupurisa wekunyengerwa mukadzi. Wekunyengerwa mukadzi. Okay, ndiye kuzi paside pemba ndo pane chii paside pemba paside pemba panozi pakanokorwa asi muridzi wenyaya ndeuyo. Right now nyaya yedu iri very simple. Imi mukadzi wenyu akafanira sorry kwendeka imi hamusuziva kuti mukadzi wakafa muruti arikaendisana inini ndaigara John Kiskani ndakapuwa mukadzi akabva matete tete pana tete atanzi ava ndaitsvaka musikana wekakuroora ndobva vachedza mwana tanzi yaukadai ukwesi takamunzwa isu tototangire pekuti mukadzi kwaakazoshayikwa right. Ini ndaigara naye mumba mangu mukeni ndobva ndasiya akarara mumba ndichienda kubasa makuseni nasevhi saka ndandiri jahed tiita zvekukwasa saka totanga basa nasevhi ndobva ndamusiya akarara mumba ndobva ndaenda kubasa right. Pandakadzoka pa10 o'clock patea time ndobva ndakasvika mumba musina munhasi ndobva ndadzoka kundoudza vanhu kubasa kupolisi tikanzi chimbotsvagai chibva tatatsvaga pese achida kudii izwa wangobva kubasa na10 wobva tosvika mukadzi hamumba wobva kuti mhanya kumakaromapurisa mupendi mandandichena kuti ndasvika mumba wangu usina chi paakabva pakasvika asipo akanga atuta property here kana chi what was the sign yekuti ndinoubvamapurisa kungosvika mukadzi wako kanaenda uchechi kana kanaenda utoilet kana mumagumba kanaenda mumagumba wobva watosumuka wobva kuti mapurisa mukadzi wako kasvika kuita kumba zvakaita semunhu one kushanda ukaona semunhu andaiziva kuti hangu handina pamwe pandingati angava aenda plus ndakandaona saini yekuti pane hembe yangu matisheti maviri nekatsamba kakanga asiya anyora kuti ndaenda handichadzoka saka ndo zvakangondipa simba kuti nditaure kuti asimo ndaona kuti saka mnanyora tsamba yekuti ndaenda zvaida mapurisa izvozvo zvaida mapurisa wakaenda kumba kwavo wakaenda kumapurisa kumba kwavo wangoenda kumba ndakazoenda the following day yacho ndabva kwatete ndataura natete vacho ndobva ndachida kunditaura chi kumba kwavo vakati kana pane paari mwana wedu achadini achauya hake ndovakaita izvo vasina kuyobva wadini takagara vachingotsvaga ivo vachiti tikutsvagawo kusvikira ndichazoti gore ripi pavakazoya nemwana wake akabudirwa achiti ndakaurawa kwaodzi asi zvautora zvimake sense urikuzwa zvautora zvimeka sense uye ndakubvunza ndikati mukadzi wako ukati hautombozivi kuti mukadzi wako wakafa izvozvi zvakutaura kuti ndakazotoonawo mwana akuuya akuti ndikubudiwa kuti mukadzi wakafa that was after how many years four years nodarika haunombona mukadzi and up to now you still believe mukadzi anafa and hauna effort yakamboita
kana kubi. Ah, Ndinomira peyo utotazvuka dzopari. aiwa taitotsvagawo hatienda taoneka taitsvaga kwese takagara naye yatisati abvisarora But besides kuti wamukarora iyo, the fact yekuti wamugara naye ndiyo. Wamutone mwana. Wamutone mwana. hapana kunge pakaita mwana. Hapana mwana. Pakasati waita mwana. Asi wagara naye time yakareba sei? 2-3 months zvakazivaite ipapo. Ubva disappear ari mumaoko ako. Kubva muna akadisappear ari mumaoko ako here. maoko anga ari mumba mangu ndinaye asi ndobva watadza kuisa kana effort yekuti utsvage mukadzi ari ku. taitsvagazve makangosiyana siyana ndimataitsvaga. Wazomutya kuti zvaenda. Aiwa handina kuti zvaenda. Alright, mwana kuti ndo kuna tete vakandiuraya ndemurume mutema mukemi vasvika vakati munomudemi ndaigara nemurume wakanonzi Kristiana ndo vadarikira kuenda kwatete vacho vadashirwa vada kubvunzwa ndobva vati tinodaisa kwamambo vataenda kwamambo ndo zvakaitika kuti takazoenda kwamambo taenda kwamambo marange ndobva yataurwa nyaya yamudare ndobva zvanzi tozopai madheto kuti muende kun'anga nekuti nyaya inoda kuti iende kun'anga right. Ndobva vanzi munozoenda kun'anga kana mwedzi wakachena right. Takagara kwe2 weeks takazoona vachiuya nekombi vachibva vanditora mukembi vataura nemakuti vakati tazotora kuti iya yedu iyayai ndobva taenda kwamambo marange ndobva vatipore pamuisa wavo vataenda kunga dzavaiti ndo dzinoona ndobva vatiendesa pa22 miles apa tasvika pa22 miles vaivaya vakatanga kutsvaga utenda vang'anga idzipi asi mbutisa mambo yakanga ataurwa nzi enda kun'anga dzangu dzekupi dzekuchipinge tasvika ikokoko ndobva taka vataenda manheru ndobva n'anga itaura kuti ko munhu womukutsvaga uyu akafa uyu aigara nani zvikanzi murume wacho ndiuya rivavo zvikanzi tiuze vandatsanangura zvikanzi hamusime makwatonekati handisini zvikanzi tikuona bvuri rake rivai ndikuchendera kwauri zvadaro ndobva takaramba n'anga ichingoti ichitaura kusvikira n'anga yataura kuti iwewe ndiwakaona munhu enda undoripa n'anga ndobva yaita kuti uchitema samari kuti unoripa zvakati nezvakati nezvanenge nezvakati waona manje kundobvuma here sezvo ino wangu ndakadaita wangu stress ndobva ndati ndangobvuma nyaya yedu ndasaina tavaivapo ikaitisari kuivangu makaita stress mamabvuma makabvuma kuti chii? ndikuvanya ndakabvuma ini mabvuma ndakaitaka vakati unofanira kuti uripe zvinhu zvake zvaakashandisa zvaaishandisa mumba mako zvadaro nyaya yangu ndikuti imi makanzi mabvuma ndimakara mukati ndini ndabvuma ndini nhasi munotaura zvaana ndangostreseka kuti ndabvuma it doesn't make sense. Ndachakutaura zvese. Taurai bambo nyaya makaita sei? Makaita sei mukadzi? Inini chokwadi chizereka handina ndakaita pamukadzi handina kana kuisa kuva ikainokubatsima bambo mungaisa kumira pamberi pevanhu dai pamberi pevanhu kuenda kuchipiri kusvika kuchipiri kuti wata mandinetsi saka ndinga yasiyana nekuti ndianauraya mbudzi yangu mugadhiri tura nenyaya yemunhu akafa chokwadi chizere ini handina kuuraya munhu chawaibvumirei chawaibvuma chii kanosina kuuraya munhu Ngabvume. Unamanikiziya. Yauri zvichoka bvuma chacho. Wakabvuma uchi. It's okay, all right. There's one. Woman.
tune mkono kule mkazo. Right, doctor